ndinonzi Teresa Tafirei ndiri mudzimai waNyamufa. Mai vemwana ndimai nini mukadzi mudiki pakati pomusha uno wababa Tafura. Mwana wangu achishaika wanga ane 2 months chete ari ku South Africa, asi wakatorwa nemukoma wake mwana wekwa mai guru. Ini ndiri mukadzi wepakati. Atorwa nemukoma wake uya vakangofona veiti mwana wakuzvimaricho haachagari pano, wakuzvimaricho richo zvake, kuti ndizive kuti mwana waita zvikware here ndozvari kuti zvingotaurika. Vachisvika nemwana mukati memusha uno hatina kuwana mukana wekuti tivabvunze kuti waishandirepi mwana nokuti tanga takapererwa. Saka ndo nyaya iripo kuti mwana wangu paakabve kuSouth zvakazoitika izvi taingoti mwana wedu wasvika pakati pomusha uno tonzwa kuti haasi wedu. Takazoona driver akudzoka pakati pomusha uno achiti uyu munomuziva here papiki. Toti hatimuzivi. Zvikanzi ko uyu, tikati hatinomuziva. Zvikanzi hino uyu ndo uri kuSouth Africa, mamusiya mwana. Asi watakatora ndi driver wakauya nemwana iye. Uchiti uyu ndo watachengeta apa. Asi driver hazi kumbokwanisa kugara pano. Vakazvitaura vakati driver ari wrong nokuti ndiye waifanira kupinda mumba necoffin oti kuvabereki vaNyamufa, chivhurai muone kuti mwana wedu wari tasvika naye pano ndiye mwana wenyere. Driver neumba haana kumbopinda. Haana, wakatomanyira kutendawo kumba kwake anzi kwaChironda kuChirinda uko. Saka hazvina kukwanisa kuitwa zvese izvozvo. Baba semunhu unorarama muBP havangazvicherechedzi kuti ngandione kuti mwana wangu here. Havana. Takaedzerwa tichimuyembera iye wekuMalawi iye tichiemba akachemwa, takachema kuti mwana wedu izvoni munhu wekuMalawi. Driver paakauya achidaro pakazoita urongwa hwekwenzi ngaavhukunurwe. Tisingazivi kuti vaitori tipawo driver kuti aende naNyamufa wekuMalawi. Voti handei. Saka mai vaNyamufa, baba, hama dzimwe dzakaenda dzisina mapasipoti kundotsvetwa paborder nezuro. Vakafona kuma1 veiti tasvika. Asi izvezvi zvitaakunzwa kuti mwana haana kumbosvika paborder nokuti hapana, mwana uchiri kuSouth Africa. Saka ini handizivi hangu kuti kuSouth ukoko wazobudirira kuenda une pasipoti ndiani, vaviri here, munhu umwe here. Ndotonzwa message izvezvi kuti baba Tafura vafona vachiti taakufawo nenzara. Vari kuti taakufawo nenzara, vakutochema mari kubheki uno. Nofunga message iyo kanzela vainzwa. Vari kuda mari yepay forward. Vofona kwandiri kuti mune chidoko here. Ana kwendinowana chidoko eni. Murume wangu akagara eni. Ende ukaregedza basa nenyaya yeBP vaiwa kubasa. Murume wangu akagara eni. Ingade ndichitotaura kuti pane makuva mairi asi kuti Mwari une nyasha. Musi wechina vakaitira botsvina. Totinoti BP kuti tsvina iri kubvepo vainamba veitutunura. Ndikati ndaimbosangana hangu nazvo izvi zvanyanya. Vachaita makuva mairi pano. Asi Mwari ari mubatsiri wedu. Zvakangoitawo zviri nani. Asi izvozvi ndotoziva kuti panoperera purogiramu iyi handicharimi. Ndinenge ndichitovapepa. Dai Mwari wekudenga atibatsira vangopindira. Izvozvi ndakakanganwa kurongedza mapiritsi avo nenyaya yekuvhiringika. Saka kuda kuti kubvira nezuro manheru havana kunwa mishonga dzavo. Nhasi makuseni manheru vanofanira kunwa zvemushonga idzodzo. Saka ndakakanganwa kurongedza. Takakanganwa 3 weeks dzino tichingobikira vanhu chikafu hatichina nesadza isu. Sadza chairo hatichina, vanhu votonzi tapewa zvima2 kg. Tapewa zvima2 kg. Hakuna unoziva kuti hatichina sekuti tiri vanhu vaimboibvisawo. Saka vanongofungawo kuti dai ririmo. Hatichina kana pokutangira kuti nhamo dzino dzapera vana vanodyei. Hapana kana baba akagara. Okay, ko mwana mutumbi uyu wakazovigwa kunoku wanga wakapinda paborder zviri pamutemo here, wanga waine mapepa here kuuya kwawakaita kunoku, uye wakanzwa nani? Driver ndambonzwa muchitaura imi muchiti akati ini ndingatadze kuziva munhu wandakauya naye here. Driver angari mune ukama naye here? Hatina, asi kuti hama dzanga dziripo. Muroora ndiye wakaenda kumutumbi iyo. Waenda kumutumbi opuwa mwana achiri mutire. Uchiona kuti mwana ndiye, akati ndiye. Pakanzi chiti panhumbi dzake kuda kubanze. Iye unoti vekuMalawi vanga varimo veitochemedzana hama yavo iyi. Saka paakazodzoka kuratidzwa ari mukofeni, muroora wakataura kuti munhu wamukofeni haasiri yewe. Wamatanga kundiratidza ndiye zvasiyanawo.
Driver akati mbochinja pokuyema yema apa. Mwana ndobva aema zvikanzi ndakutoona chidima nemhute asi munhu wamandiratidza uyu wasiyana newamandiratidza kwokutanga ndiwo baba munini vangu. Iye akati handei ndingatadza kuziva munhu wandakaonana naye here. Votoenda saka pavakasvika kumba kwaNyamufa vakasvika havana kuita zvebody view nokuti vakasvika hanzi kuma10 usiku. Saka kune hama yanga iriyo chigarisano hanzi takazoti tapagaraji zvikanzi ko vatauya nemutumbi tisina kuita body view tadii tambotarisa. Kwai vamwe vakati eya ndizvo timbotarisa. Kwai driver wototi kana musingagutsikani tarisai asi ini ndaona zvangu sokuti ndiye. Kwai vanasekuru vanga varipo vakoma vamainini vakati iwe tikasvika mberiyo mutumbi usiri wedu uyu unochibata. Saka ndozvakazoitika takakotsa munhu usiri wedu wakatovhundunirwa nezuro. Saka ndangedziye mwana wangu rimweni rakatoenda neyo kuMalawi rakabva kuSouth Africa wakafukidzwa asi tatatsvagawo mberi kunashe yakaenda. Zvimwe nhumbi dzake takapisa dzangokandirwa mugomba umomo nokusaziva vanhu vari kuti dei makasuka panhaka maizokova nhaka iyo nemagumbezi ewawo nenhumbi idzodzo. Saka zvakapiswa nezuro guva rakatofushirwa nezuro. Saka ndiri kutambudzika totochema nhamo mbiri nezvandakaona murume wangu ndaitoti watoenda. Tochema nhamo mbiri kuti ndosara nani pano nokuti mwanakomana wangu ndaitoti ndieni. Right. Saka pane here chivanhu pane chivanhu here chamakaita ndivana akazotora mutumbi kuno kwachiendesa kudzosera kuneyo kuMalawi. Ndidhiraivha ndiye unoziva nezvekoko. Dhiraivha wakazouya kutora nehama dzakaenda naivavo vakangozotorwawo kuenda. Hatina zvatakaziva kuti vanhu vari kuenderei vochienda vakawanda izvo vamwe havana mapasipoti. Saka hatichazivi kuti vakapinda mukati vaviri here kuenda ukoko. Alright, ndanzwa muchiti mutumbi wakazovhurwa futi pagaraji vanhu vakatarisa. Vanhu vakaona here kuti hausiwo here kana kuti ndiwe? Pagaraji vanzi hatina kuzotovhura. Driver wati tarisai henyu asi mutumbi ndiwo ngatiende. Kusvika kuno haunazve kana kumbovhurwa. Pavakazoda kuti zuva rokuchengetwa kuti vaite body view vana baba nevanhu tanga tikanzwa kuti hatina kuzomboona kuti mwana wedu here takangoti ndewedu nokuti munhu wanga washata imba yese yakanyarara nokunhu. Ini ndozonini maharo anobve pamusani apo asi kwandakawanikwa ngekwamanjanda kumatsilinda kaukama humukomana uyu baba vake mwana wati tangu hanzvadzi murume wangu avakandiwana asi tiri kutorwadziwa kuti takabvawo chiri chipiri takati ngatiende kodi tochengeta chipiri chaakasvika. Ko imimi se muri vanhu vakuru imimi munoziva tsika dzedu nemagariro sevanhu vashona. Zvino makambonzwa kwazvakaitika futi here zvinhu zvakaitika izvi uye hazviyeri here? Zvinoyera ngekuti asi hatambozviona asi zvinodini zvinoyera zvinopaira zvachose kuti utore mudzimu wemunhu kuunza pano asi ngokuti hapana chekuzviita kuti zvinhu zvakangodini zvakangoitika. Kunyange muguva iro rakabva iye munhu akabvemo uyu zvinonga zvisingachazoitizve kuti tidini tiise mudzimu uyu ngokuti mudzimu wakabvemo hausi wepe maposa mudzimu umwe tisikatozivi. Saka mudzimu uyu wakaenda here kana kuti uchipano iwo wekuMalawi? Toziva vanhu vekuMalawi vanoshereketa ka apapa hatichazivi kuti wakaenda here mudzimu wacho nekuti iye dhiraivha wacho takamutoona uchitotwarawo dzanzu woende paguvapo wozobva wachiridhonza kuende kuchibhokisi chake wosvika ukandawo muchibhokisiro kuzive kuti ndo matorero akaite mweya wake here kana kuti kudini hapana hatichazivi. Zviro zvinototinesawo kuti ino panozozwi kana kudini. Inoitwa Pearson Story, kansela weward 10 Chipinge East. Chiitiko chakaitika pano paBaba Robert Tafura. Chiitiko chakatishayisa nemate mukanwa kana nechekutaura hatini. Havisati zvamboitika kunharaunda uno yeChipinge. Hasati tambozvizwa. Taimbonzwa zvedu kumweni uko asi kunoko chaite chekutanga. Ndichishamiso chaite kuti nzvimbo yamanyaya irambe iri top yechinhu ichocho nekuti kuona munhu wekuMalawi ounzwa kunoko pakaipa. Izvo vanhu veMalawi netsika dzavo nemakodzero avo asi kutorwa kukotsora kuzodzoserwa. Semumiriri wehurumende tinokurudzira chaizvo vana chief nekuti nyaya iya kana chief vambonatsoiongorora
amuna kuongorora kuti hapana ere nekugeza musha wacho paakarara mumba epano oitirwa zvikaranga zvepano tsika dzekukotswa dzepano aizoafekti ere nharaunda yedu yewadhi yedu uye nemusha wepaRobert Tafura. Zatikumbisa chief nemakokota avo kuti vanase kupaongorora ipapo kuti chii chingaitwa kuti mweya wemunhu wekumalawi udzokere kwawo uende nemunhu wawo pano pasasara chii mweya wakadaro nokuti zvikaramba zvakadaro zvinozopa bad picture munozozwa kuti musha wamuri mangwana zvaitika mangwana saka ndiye uya unenge akukweya kuti zvandakamboitwa zviya ngazviitikewo pamweni. Indonzi Patience Vasananga ndobva kuchifu. Ava ndibamnini wangu munin'ina wemurume wangu ndindaigara nawo kuRustenburg ndokwataigara. Saka nongobvawo pakushaika kwavo bamnini vakaita zvekupfurwa. Vakapfurwa musi weSaturday manheru chizomuka yaSunday musi wa16 vaendeswa kumochari vatanga government vazoendeswa kupanda. Musi wekuti bamnini wavo yekunoko vakanonga zvakangoita nezvekuti kwakaenda maiguru kuenda kwavakaita vakatotanga kuvata zvisati kutanga vakaona shuwa bamnini ndiyo. So kechitu kachona kuvatarisa vamukofini vakati uyu munhu handina kunyatsomuona zvakaita se zvakanaka. Driver akati hana yanga yaita se yarova hande vabva kuPitora vadzoka futi kuRustenburg vakuda kuzotitora isusu. Vasvika kuRustenburg nonga vakasvika kumapasti 8 to 9 nguva dzanzaita se dzapera isitaida kuya kunoko. Vangosvika pamba pake paigara vangoitawo zvataida kungoitawo ipapo. Saka paboarding view manje hapana kuzokwanisa kuita boarding view bosi time yanga yaita se yapera. Takazoti tafamba tamu N4 road. Vanhu ndopa mota payakanomira pagaraji. Vanhu handitozivi kuti yakatanga sei nyaya yacho kana kuti zvii zvakaitika. Vanhu vabva kuti hazviite here kunge tatakura munhu asiri chini asiri wedu. Vanhu vakutositangoseka vakati haizvozvo zvinoitika. Vako varume tadi kuita boarding view. Kuti tifambe sinoita boarding view hazviite sei hazviite. Naguru vakati chokwadi bosi inini munhu ngekutanga ndatomuona ari chini ari asi kechitu munhu andivhara handina kumuona achisani saiye. Driver anga akamira panze. Driver akatoti kana munhu ndiye asi kana musina kugutsikana burukai muite se mwoyo uzoona. Ipapo vanhu saka vakazongotarisawo sekuti nguva dzanzaendawo vanhu vanga vatoshatirwawo. Vanhu vakangotarisana pakashaya akaburuka ake nokuti anyatsonogutsikana kuti munhu chii ndiye bosi. Vanhu tatangoti driver anomuziya ndiye akatanga wezvomutora first time kuRustenburg akaenda naye pano. So hatingamboti vanhu vangatadzomuziya munhu takangoti it's fine. Tatofamba tichiuya tiri murodzi hatina kana chakatinetsa kanaka 1 chirepo pabhodha pachona takafamba zvakanaka murodhi tasvika pano zvakanaka. Hatina chivanhu chatakaita hatina kana chinhu chatakaita takatongofamba just tiri kuita se tiri kufamba hatina dambudziko ratakasangana naro. Saka makazoziva sei kuti uyu asiye munhu wenyu uye papa nenguva yakareba sei ari pasi? Chakaitika ndechekuti musi tasvika panapo takasvika nabamnini takapinza bamnini mumba. Tapinza bamnini mumba vakaimbirwa vakachemwa. Mangwana makuseni bamnini vakuda kuyozovigwa. Ana baba ndopa vakaita chi vakatanga kuita boarding view iyo. Ana baba vanoti semunhu anga ashata havana vakangoti munhu anga ashata saka nongawo munotopasa kuti munhu ashata uzoramba uchinyatsoning'inidzawo. Vabva vati no saka ndiye. Vadaro vabva vatotora vakati kuti tichirakidza vamwe hazvichaite bosi munhu aita sei ashata bosi anotonzi paakavhurwa imba yese yakabva yatovharira nemweya vakati saka kuti tichirakidza vanhu hazvichaite sei hazvichaite. Abva uya akavigwa akatovigwa zvakanaka. Zvakumapasti nonga 4 ndopatakazongonzwa patakaona motikari yemadhiraivha youya same day iroro yauya isi takatoti sezvo isu edu taida kudzokera south takangoti saka auya kuzoita sei kutitora. Asvika kudaro ndopakazotanga kutaura nyaya yake noti no zviri kunzi munhu wamaviga asi munhu wani asi munhu wenyu ndopazvikabva zvatangira. Saka makazogara nguva yakareba sei muchiziva kuti asi munhu wenyu asari pasi asati afukunurwa? Akakorara nonga 2 days straight. Vakabva kutovigwa izvozvi zviri bamnini wenyu? Vakavigwa chingani? Vakavigwa musi takasvika musi chingani vakavigwa chitatu vabva tichina nesuru Friday achifukunurwa. Vanga vafa musi wechingani? Vakafa musi wa16.
16 November ndo musi wakashayika baba. Okay, alright. Ko wekumalawi mungaziwo zita rake? Uya titosine zvako. Kana kuti kwangara ngagara nguwa yakareba sei atitorina umbone zvani. Ko chii chakaitika kuzosvika mukufa kwabamnini wakashudhirwei? Bamnini ndonga nyaya yakatoitika pana bamnini chero neso iri kutotityisa kuti titoramba tichizvitsanangudza. Bamnini wanga watori kumba kwangu ndonga manero. Past 6 to 7 watobva kumba zvakanaka vatoenda takatoonekana zvakanaka chiti munhu ari kunoita sei ari kunorara. Vaenda kumba kwavo pari kunzi pane masudhu anga aitogarawo samwe anga asina 2 weeks atozogarawo panogara chinyi bamnini otoloja. Saka paiti first door rabamnini, second door ndere musudhu, another door rechitare ndere musudhu. Ndo magariro avaita apa. Saka pakadaro so manje panonzi bamnini wabva kwedu vakatosvika mumba mavo vakazvirarira zvakaita sei zvakanaka. Bamnini semunhu anga asina nguva refu abva kuno kuZimbabwe. Nongwa ne 2 months chete vari kupa South Africa. Hapana language avaiziya, hapana chavaitoziya zvepai zvemuarea. Vakasvika mumba mavo votozvirarira mbamani mumba mavo. Ava vakanogarawo padhuze nedhorani rabamnini vozvimwira doro. Hapana iziva kuti vanhu ava pane kwatoti kuChrome kumaini vanga vaurayiwo vamwe vanhu tukupi ikoko vachirwirana zvigodo pese yekuchera iya amene vanowana makromo achona. Vauraya vanhu 2 pai ndo pakatiza kuti vazogoloja kaigara bamnini. Hapana zvataiziya. Votosvika manheru pai vanonzi vaiti vainwa doro ravana vakagara pamusoro pasaidhi nedhora bamnini pakananganawo nedhorawo. Uyu wedu ari mumba akatozviita sei akazvivatira hana zvaari kuziya zviri kuitika kunze. Saka pari kunzi vakagarawo daro dzanzangu dzomangwa past 11 to 12 o'clock dzeusiku. Ndo pakabva pasvika hama dzevanhu vanga vaurayawo. Ende vakatosvika vakatonzi vakatosvika kubva kugedhi vakatokoka futi kudhara. Isu tiri kuti mwana akaita sei hake akazvirarira. Hanzi vakangosvika vachitoita sei vachirova vachipfuura. Saka nonzi vakapfuura kudaro. Isu hatina chatozoziya takungonzwa nzi wenyu anga arara. Saka mukurara imomo kana kuti akavhunduka kana kuti akaita sei kana kuti paakanzwa futi bosi mukuko wacho wanga wakarohwa singaiti nemabuleti. Saka nonga akatiregedza ndibude panze nditizere kana kuti hatina chatotoziya. Mukubuda imomo bosi chatongosa ndechekuti space yainzi ndo pafira bamnini ndo papane chene kukiya chipa musiwo. Saka anga ine mabuleti mangani? Ari mabuleti mangani atiziyi pati isusu zvedu nasevanhu jenala takutarisa anga nemabuleti akawanda ende anga asiri munhu wani vanga vari vanhu vakawanda utonzwa ngvari vanhu vanosvika kuma9 pakashutwa vanhu vakashutwa pakafa bamnini 3 masutu 2 nabamnini chete. Nyaya yakaitika ngemwana wakafa pano paRobert Tafura akafira South Africa kubudikidza ngekufurwa. Asi ndeti handingachariri mwembi zvakadini zvakanaka ndiri mwepo rakafe musi wakati. Asi ndofunga takaita mavhiki 2 asati auya ndochoudzwa kuti wakuuya. Awazwa wakuuya ndakazvitambira. Musi wazwa wadarike border ndikaudzwa ndikadaidzire nharaunda yangu kuti ngatogarire bhodhi. Vakauya vakagarire bhodhi. Musi watachengeta takatume vendinoshanda navo kuti vabvumirei kuti vakuratidze nzvimbo yekuchengetere mufini kuti ndinotobva pangatode 10 kilometers kubva panapa kusvike kwendinogara. Saka ndakazosvika kuma-around past 7 to 8. Ndasvika ndobvunza baba vacho kuti maita here board view. Baba vacho vakati ndavhura, asi ndavhura zvanga zvisingacharatidzi kuti zvinooneka kana kuti azikanwi kuti ndiani. Ndikati zvanga zvakakodzera kuti muti veukama mise mudini muende muchiende kuonesa nezvemuri kuona nezvinozoonawo. Asi kuti maone kuti haichakwanisi kuti isvise kune vanhu board view, asi mukaitawo 7-10 veukama zviro zvakadini zvakanaka vakandirambira. Saka ndokubva pauri totocherera munhu wedu. Tacherera hana kuti turi nguva zvinomboitika muno munyika mangu muno muti totange kuwana 7 vamwe tichasana 3. Asi ipapo tikatoti kutange kuma-7 kuma-11 ingatatopedza. Zvobuye kuti munhu wakatambirika munzvimbo mwangu. Isi taitoti mwana watitire zvakadini zvakanaka kuti hana kutiremera pabasa redu. Zvisinei tapedza tachaisa taenda kuma-7 ndo pandakazozwa kuti mutape zvinonzi munhu watakarasha haasiri wedu ngokupi kuMalawi. Ndikati alright matozviswa zvanga zvakune machinda angu
tikataura kuti zvakanaka, iyo baba acho nevakauya nebhodhi nemi chiendai kwenyu kumapurisa. Saka vakaende pamapurisa panonzi pajunction gate police. Vasvikepo vasitiri Aben endai kururamu. Kuswera zuro ndo pandakazosumuka inini neukama hwemhuri ino nana driver ndokuchotanga kuite process yacho nekuti tiite azimi yacho iyoyi. Asi zvakatitorere nguva kuti titenderwe kuti mufu adini afukunyurwe, kuti changa chapo changa chakuyadini afukunyurwe, kuti iriyo idini uye kudzoka uno iri iyo kuya uno. Saka zvanga zvichinzwi iri unonga itange yadini yabva. Alright. Ko pachivanhu chedu chitiko ichi achieri here? Chinoera. Chinoera ngekuti zvinhu zvisati zvamboitika kuti tinochengete munhu toya tichimubvisa. Hungu zvinoitika kuti munhu unochengetwa usiri wedzinza renyu. Hama dzacho dzozoya dzoti mwakacherere munhu wedu. Zvinoitika izvozvo. Dzimwe dzenguva unonga atame chinyi hama, kana une hama dzekuti toto ihama nehama, kozoi hama yacho yemene vanogona kutore chinyi hama yavo. Asi izvi zvekuti mutumbi wemunhu wobatorwa wezwi ngewedu usiri wedu. Saka ndiri kuonese panapa kuti pane kamuedzo karipo kana kachishamiso kangada kuti nyika idzidze ndizvo.